inini zvangu inini chokwadi chaicho handidi zvokumbokunyeperai zvenhini inini pekutanga handiti pekutanga ivo vakazobuda havo pekutanga ndagara naye pekutanga penumber 2 penumber 3 penumber 4 atingorara maipuwa mari handinambopuwa mari maitwi handiti yakandibata vamunyadzanga dzauna vanosungisa vajeriko chimukuru vachindoda kundiripewakarara nemukadzi wangu musi wa5 mumhan'ara anga asipo padare vose vanga vasipo nemusungwa nhasi arobva futi musungwa haapo tokumbira nyange chitongwa ko avandu tomukadzi wacho wakaradwa vanofamba kumira kuwana ichokwadera amai kuti makarari vapi fikai udzisoe Mochi ndinopupura shara chokwadi ndari yamengwachirera namwari chigaro chataura zvazi chokwadi muri kudzisei mapupura yamuita kuti zviri kurei muri kuti manzwisisa kuti zvinorei taura chokwadi zvinorei tarai ndimani miremwa sabhokoyaa mai mive pano ive serious sabhokoi indian mambo venyu indian murume wenyu ndiye murume wenjai ndazvikutsirani ichokwadi here amai kuti makaenzewa nani ko hii waitiri taurai kamai inini zvangu inini chokwadi chaicho handidi zvokumbokunyeperai zvenhini inini pekutanga handiti pekutanga ndagara ivo vakazobuda havo pekutanga ndagara naye pekutanga penumber 2 penumber 3 penumber 4 atingorara maipuwa mari handinambopuwa mari maitwi handiti yakandibata vazvose maingobatwa pakushepa number 4 maingobatwa chete waikubatirai pai ipapo akandibatira pekutanga akandibatira mumba penumber 2 akandibatira mumba mumba menyu mumba mangu ini mamunorara nemurume wenyu nemurume wangu waivanzwa nani apinde mumba
Nditombozivi. Maingona bata. Murume Anenge ari wamuzvenga murume mutoro uyu. Iye une moto. ai handimutoro. Iye une ngwane. Anomwa. Unesiya ava vari kumaburuva. Iva vanosiya vari kumabhuku ivavo. Saka kuitira kuti ndinzwewo tive neutongo hwakanaka. Imwe muri kuziva kuti Derek makadanana naye ndizvo? Murume wenyu manga muchirara naye. Makawa kuti zvakasiyana chii zvingasakise ai uyu Jeriko akazondibata hake asati aonana nevava. Aiwa, kwa munhu kuti zvakasiyana zvakadini kuna Jeriko nekuna Munyaradzi. Ai zvakasiyana. Zvakasiyana. Sei? Uyu Jeriko na Munyaradzi zvakasiyana sei? Vakasiyana wamakaona kuti uyu ndiye chaiye ndiani ndivava mokora mberi musizokorora kuna Derek. Maona kuti hazviti Kuti zvandasiya izvozvi hazvenga zviri mberi. mabatwa nemhosva nedare rino amai rekutorana naDerek. Imimi muri mukadzi wemunhu. Derek anofanirwa kubhadhara, imi mofanirwa kubhadhara nyika yamaihurira muchiita zvinhu zvisina kururama mukati mematero akasiyiwa kwamambo kuti achengete. Zvino munofanirwa kubvisa mbudzi nhatu imimi pachenyu dzinouya kwamambo. Derek anofanirwa kuipa. Baba ungadei pamusoro paDerek? Jeriko. Jeriko ndisekuru wangu. Kwa murudei Yakautanga kutaura. Ndaenda mombe 5 ng'ombe ngadzipinde kwaari. Anadzo? Ya, anadzo. muri vasaina Miriam yamusaina. Amai musingahure futi, musingahurise chinhu chamuinacho manzo. Ichi nhasi hazvatopera. Yamunetsa